Jesu ndinokuda, muri wangu. Ndinoziya zvese zvakaipazvo. Mununuri wangu, muponesiwo. Kuti ndakakuda asi nazvino. Jesu ndinokuda, muri wangu. Ndinoziya zvese zvakaipazvo. Mununuri wangu, muponesiwo. Kuti ndakakuda asi nazvino. Ndinokuda nekuti makandida. Pamuchinjiko makandiponesa. Pamusana pangu makatambudzwapo. Kuti ndakakuda asi nazvino. Kumusha wembiri kunofarisa. Ndichakudza imwi iko kudenga. Kudenga ndicha imba ururiyo. Kuti ndakakuda asi nazvino. Kumusha wembiri kunofarisa. Ndichakudza imwi iko kudenga. Kudenga ndicha imba ururiyo. Kuti ndakakuda asi nazvino. Ndinokuda nekuti makandida. Pamuchinjiko makandiponesa. Pamusana pangu makatambudzwapo. Kuti ndakakuda asi nazvino. Ndinokuda nekuti makandida. Pamuchinjiko makandiponesa. Pamusana pangu makatambudzwapo. Kuti ndakakuda asi nazvino. Mazuva ekupedzisira, vanhu vachamanya vachitsvaka pfuma nedzidzo, vachiramba ruponeso. Mazuva ekupedzisira, vanhu vachamanya vachitsvaka pfuma nedzidzo, vachiramba ruponeso. Ini ndinode pfuma yendoro yandinopiwa naIshe. Ini ndinode dzidzo yendoro, ndofarira ruponeso. Ini ndinode pfuma yendoro yandinopiwa naIshe. Ini ndinode dzidzo yendoro, ndofarira ruponeso. Sepamazuva ano, vanhu vaidya nekunwa, vachida mari nekuzvikudza, vachiramba ruponeso. Sepamazuva ano, vanhu vaidya nekunwa, vachida mari nekuzvikudza, vachiramba ruponeso. Ini ndinode pfuma yendoro yandinopiwa naIshe. Ini ndinode dzidzo yendoro, ndofarira ruponeso. Ini ndinode pfuma
ndinopiwa naishe. Ini ndine nzito yendondo, ndofarira ruponeso. Tiri kurarambira Jesu, toda titore kumsha. Tonotonga pamwe na iye, togara naye narini. Tiri kurarambira Jesu, toda titore kumsha. Tonotonga pamwe na iye, togara naye narini. Ini ndine nzito yendondo, yandinopiwa naishe. Ini ndine nzito yendondo, ndofarira ruponeso. Ini ndine nzito yendondo, yandinopiwa naishe. Ini ndine nzito yendondo, ndofarira ruponeso. And just. The same had not consented to the counsel and deed of them. He was of Arimathea, a city of the Jews, who also himself waited for the kingdom of God. Ngatinamate. Baba wekudenga tinokutendai apo todzidza shoko renyu. Mweya wenyu mutsvene ngaaburukire patiri atibatsire kuwisisa muzita raJesu. Amen. Now, Jesu wafa. Roman general, the centurion, akanga akamira pamuchinjikwa. Anoti idi uyu akanga ari mwanakomana wa Mwari. Ndakambovona vose vanouya vachifa pano pamuchinjikwa. Asi kamufiro kemurume uyu apuruva kuti mwana wa Mwari. Iwe rega ndingotaura ndichiti kamufiro kako kanogona kukudza Mwari. Kana kuti kanogona kuita kuti Mwari vashogwe. Saka muchinda uyu anoti aiwa ndamboona vanhu vanouya pano vachifa asi kamufiro aka kaparidza. Iwe rufu rwako ruchaparidza here? Regai ndingodarikawo nepo ndichitotanga kuti pane vamwe vanhu vanonyepera zvekunamata vatichaona kuti vaisanamata musi wavanofa. Musi waunofa shamwari dzako chaidzo dzinouya. Rufu rwako ruchaparidza mabasa ako. Saka panapa ndosaka nyaya yatotanga ichiti, and behold, panga pane murume wainzi Josefa wedunhu reArimathea, anonzi akanga ari munhu kwaye akarurama. Iwe uri munhu kwaye here wewe? Kanyaya dzako dzaunotaura ndedzemunhu kwaye here? WhatsApp yako iyo ndeye munhu kwaye here? Browser rako reinternet ndere munhu kwaye here? Josefa weArimathea akanga ari munhu kwaye. Munhu anga akakwana. Saka Bible rinoti Josefa weArimathea uyu akanga asina kubvumirana navo pakuuraya kwavo Jesu, pamabasa avo. Regai nditaure nyaya iyi kuti Josefa weArimathea wabvepi? Josefa weArimathea ndiani anozongotaugwa panyaya yokuvigwa kwaJesu watisina kuona mukati mekufamba kwaJesu? Muchaona kuti murume anonzi Josefa weArimathea sekutaugwa kwaita nevhesi anonzi aitarira ushe hwaMwari. Akanga ari murume anga akarurama, akanga ari murume ainzvera shoko raMwari, akanga ari murume aitya Mwari, akanga ari murume ainamata. Kunyange anga asina kushambadzigwa, kunyange anga asina popularity, but Joseph of Arimathea in his background was a righteous man. Regai ndingotaura ndichiti kune vanhu vatichavona mukati medenga vataifungidzira kuti kudenga vanenge vasiko, vasina kumbodanidzirwa mazita avo pakapiwa zvipo, vasina kumbodanidzirwa mazita avo pakaparidzwa, vasina kumbodanidzirwa
mazita avo pakaimbiswa. But alas, my Lord, when Jesus shall come, varume ivavo vachaverengwa sekubata kukuru kwavakaita mukati memunda waMwari. Regai ndingotaura ndichiti dzimwe mharidzo dzinenge dzichiparidzwa navaparidzi dzinenge dzichinzi dzine simba, ibasa ranambuya vari mukati mebackground vari kunamata kuti Mwari tinokumbiravo mukati mesabata ranhasi papupiti pange pane chingwa. Kumwe kufamba kwebasa raMwari kune vanhu vari faithful to their duties in the background. Such was the man ainzi Josepha weArimathea. Now bhuku raJohn chapter 19 rine mumwe muchinda warinoedha. John 19 pavhesi ya 39 Bible rinoti, and there came also Nicodemus, which at first came to Jesus by night. Saka pfungwa iripo ndeyekuti varume ava vakanga vari vaviri panyaya yekuvigwa kwaJesu, asi mukati menhoroondo yekufamba naye vakanga vasina kunyanya kuapia, especially Nicodemus. Nhoroondo yake ndeyekuti akavuya usiku. Saka regai timboronda zvishoma. Murume anonzi Josepha weArimathea anonzi akaenda kuna Pilato. Vamwe pavari kuramba Jesu, vamwe pavari kumutengesa. Josepha weArimathea anoti neniwo ndoda kutoverengwa pakati pevadzidzi vemurume uyu. Josepha weArimathea haana kutya kurambwa navatongi, haana kutya kusekwa navakuru, haana kutya kuti zvichaita sei more than 90% yavhota anonymously muSanhedrin kuti Jesu ngaaende. Regai ndikuudzei kuti dai panyika pano kutevegwa kwaJesu kuri kwemavhotsi, konzi kunoendwa kumaballots, regai ndikuudzei kuti nekamuitiro katinomboita sevanhu vanonamata, Jesu waidyiwa, aigona kutoshayiwa mavhotsi because muSanhedrin mainzi ndeme vakuru vokunamata. Mavhoti akabuda, Jesu akadyiwa. Kutonzi wakomana kuchitungwiza uku, ngatimbovhoterai Jesu. Election result yotobuda Jesu asina kana munhu wana akamumirira. But thank God mukati meSanhedrin makanga muna Josepha weArimathea. Pane vanhu vanozvikamufota kutadzira Mwari because vanofunga kuti munhu wese ari kutadzira Mwari. Vatsvene vachiripo. Kunyange iwe ukaita upombwe usatanga kufamba uchiti wakomanaka tinongokundikana tose. Aiwa, kune vanhu vanomirira Mwari varipo vasiri kukundikana, varipo vari kumira pamaprinciples. And such was Joseph of Arimathea. Mumwe muchinda uyu anonzi akanga ane bwiro. Nditenderewo kufunga kuti pakati pevarume ava kabwiro kwanga kune status, kunzi une guva kwanga kune status. Waitoverengwa pane vamwe varume kudzi unei obva ati ndine guva, vanhu obva vatoti saka uyu murume. Joseph of Arimathea, Jesu wafa, anoti I would rather remain without status, having buried the Savior, than to let my Savior just go anyhow. Regai ndikuudzei vakomana, mukati menzvimbo dzatiri kushandira, mukati menzvimbo dzatiri kukurira, we would rather remain without a status, rather remain without the resources, rather remain without the dressing. Tatevera Jesu pane kuramba Jesu tine status. It's better. Saka Joseph weArimathea anoti vakomana, zviri nani ndirambe ndibatire pana muponesi, zviri nani ndirambe status, ndiraskigwe nezvandinazvo for the sake of giving my Savior a dignified burial. Saka Joseph weArimathea uyu anga asiri munhu wekutamba naye. Vamwe vakatomuseka Joseph weArimathea zvikanzi hadzinenge dzadabuka, munhu wataramba tose isusu, iye unotomugamuchira. But thank God Joseph weArimathea haana kuteerera zvinotaurwa nemunhu. Sometimes when we want to do great things which will make history in the kingdom of God, pane vakamira ready to discourage us. But thank God hazvizorambe zvakadaro, ramba wakatsungirira, ramba wakatarisa kumberi. Saka pakati papapa pane murume unonzi Nikodimo. Nikodimo ane nhoroondo yekuti akambouya kuna Jesu usiku. Chapter 3 pa1 yaJohn zvikanzi zvino mumwe munhu mukuru wavaJudha wainzi Nicodemus wakauya kuna Jesu usiku akati, mudzidzisi, tinoziva
kuti muri mudzidzisi akabva kuna Mwari. Inzwaika Nikodimo wauya uri wega. Unosvika woti tinoziva iwewe nani? Kureva kuti nyaya yaJesu ine kwayaimbotaugwa pane vaimbi vekwatakambopinda uko vaiti hurukuro mazuva ano ndedzaJesu. Regai ndikuudzei kuti Jesu kunyange nevasingamufariri, kunyange nevasingamudi, vanotombogara mamitingi vachita sevakomana nyaya yaJesu imunoivona sei imi? Nyaya yaJesu akaita munanaka pakati. Takanzwa kuti kuna mai vakanamata vakapiwa fees. Takanzwa kuti kuna akanamatigwa akapora. Hurukuro mazuva ano ndedzaJesu. Saka Nikodimo akatombotaurawo nyaya yaJesu nevamwe vake. Vakatenderana kuti muchinda uyu akabva kuna Mwari. Zvekumutevera yanga yava imwe nyaya, but zvekuti akabva kuna Mwari iyoyo vanga vatenderana. Regai ndikuudzei zvako kuti sometimes kungoramba hedu kuti titevere Jesu but tichitozviona kuti wakomana iyi ndo option iyi. Mumabasa medu kungoramba hedu kutevera Jesu but tichizviona kuti iyi ndiyo option iyi. Ayo wadini wangomutevera achiri mupenyu. Because Nikodimo akaparidzirwa zvikanzi sekusumudzwa kwakaita nyoka murenje naMozisi, saizvozvo mwanakomana womunhu anofana kusumudzwa kuti ani nani anotenda ave noupenyu husingaperi. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe woga kuti ani nani unotenda arege kufa ave noupenyu husingaperi. Vhesi inozikamwa nevanhu vakawanda imharidzo kuna Nikodimo. Imaridzo kuna Nikodimo. Saka Jesu paakaenda pamuchinjikwa, Nikodimo waingotevera ari nechekureso achitya kuonekwa, achitya nevamwe vake. But Jesu paakasimuka achienda pamuchinjikwa, Nikodimo akati vakomana, mharidzo yousiku, mharidzo iya yepatakambosangana naJesu, maridzo iya musi uya dai ndakangoitawo decision yekutoti wakomana zveSanhedrin ndosiya ndotofamba nemuchinda uyu. What could I have benefited? I could have benefited more. Nyaya yaJosefa weArimatea naNikodimo iri kutotiratidza kuti wai umabasa vakaita anga akanaka because wakomana vane basa rakanaka ravakaita. Vaimiririra Jesu mumakanzo, vaimiririra Jesu mukati mematare. Regai ndingotaura, pane vanhu vanonamata Mwari vakaiswa mukati memahofisi ehurumende, wakaiswa imomo kumiririra Jesu. Usatengesa Jesu mudare reparamende uchinamata. Jesu haangashayiwe vanomumiririra kuti vanhu vapase mabhiu ekuti vanhu vafambe vakashama, vanhu vapase mabhiu ekuti vanhu vadhakwe, vanhu vapase mabhiu eungochani. Mukati medare reparamende mune vanhu vanonamata, iwe uripo. Saka vakomana vana Josefa weArimatea vakati vakomana, isu uyu muponesi ticharamba takamumiririra, uyu muponesi ticharamba tinaye. Akamunofundisa hazvitiki ndiripo. Josefa akati hazvitiki ndiripo, hazvitiki ndiripo. Pandaiteresa but mbotauro yaMaria Magadharena ndawire yaJosefa naNikodima, but ndotumbotauro yaMaria. Maria akaramba ari pabwiro, akaramba ari pabwiro Maria zvekuti Maria akatevera Jesu kumuchinjikwa, chokwadi haana kusara. Akatevera Jesu pakunovigwa kwake, because bhuku rinoti and the women also. Nevakadziwo vakanga varipo, because mazuva anaya tazara nevakadzi vamwe vanenge vachingotaura zvekunamata ndezvana baba, zvekuwisisa bhaibheri ndezvana baba. Maria akati ndonovona ndega ndendiripo. Akatevera, ndobva avona maisigo wamutumbi wake. Haana kugumira ipapo, hanzi akadzokera akati tonogadzira mafuta. Chimwe chandiri kutoona mufundisi ipapo ndo pakaita problem. Ko vakadi kungogara vaya nemafuta, vakadi kungogara vauya nawo, vakadi kugara vanguya nemafuta avo. Zvino vakudzokera kumba vowanazve it's too late. Ndo mhosho yakaitwa naJosefa weArimatea. Tiri kuti akaita zvakanaka, nguva akatenga zvimwe zvese anakumbira mutumbi, it's okay, but akauya zvapera. Jesu anamboziva kuti Josefa ndavigwa muguva rake,
ndiye akatenga guva ndaputigwa nemucheka wake akanonoka akaita zvakanaka but akanonoka. Mamwe madzimai esaya anga aronga mushe zvavakaona kuti Jesu arobwa akabuda ropa rakawanda vakagosiri zvigubhu zvamafuta then vanozoti vasvika kuti aiwa zvigubhu zvamafuta it was too late havana kuziva kuti mafuta angazodzwa kare naMaria Magadharena ndianga avazodza kana imi mukarega kuzodza pana anozodza pane vamwe vanomirira zvanyatsa kuti vole vanomirira kuti atange afa vozoficha pane vanhu vanozikama zvinhu zvaparara pazviri kuitika unofanira kuwanikwa Josefa of Arimathea tinomuziva tisu but Jesu paakafa haana kuzviziva pane zvimwe zvinhu zvinoitiwa nemunhu neshungu but zvisina basa rega titotaura tiri pavanhu kapano ita zvinhu munhu achiri mupenyu hakuna kumhanya uchimupa bwiro idzva rine basa rebwiro idzva rine basa remucheka mutsva asi akavigwa akashama wakumuputira nemucheka mutsva mucheka wakanaka afa ita zvinhu munhu achiri mupenyu ndokutengesa ikoko ndokutengesa vari kuwana Josefa of Arimathea vanoficha zvinhu zvafa vanoda kuti chechi tange yafa vozoficha vanhu vatambura asi pakati pesa vanga varipo vanoda kuzoficha kuti mazita avapo iye Nikodhima unoti kwai tinoziva ndandakigochiti kwai iwe nani zvoreva kuti vaikurukura nezvaJesu but inoziva here kuti Jesu achinzi tinoziva kuti muri mudzidzisi akanaka Jesu akangoti saka unondiziva ndiri mudzidzisi chete hauzivi ndiri Mwari kura kuti kuziva kwako ihafu because uri kuti ndiri mudzidzisi bedzi unoziva here kuti kuziva kwake kwaiye kuri kungoti mudzidzisi akanaka kwanzi makabva kuna Mwari kutoti Jesu akabva kuna Mwari haasi Mwari ndokwaakabva unoziva here kuti vanhu vanongoti machechi akafanana kana takadai ngozi tiri vechechi ukatomuti rogwa nemunhu anonamata vanoona zvinhu zvese zvakangofanana vanhu vese vakangobva kuna Mwari uyo haana kubva kuna Mwari ndiMwari saka Nicodemus pfungwa yake yaingofokasa pakuti he is a good man he is doing miracles because he comes from God vanhu vakawanda vanobvuma kana Mwari aita minana kana asina kuita minana haasi Mwari vanoti ichechi kana paitika minana pasina minana haisi chechi saka Nikodhima naJosefa vakanonoka dai vakakasika ndinoona sekuti Josefa kuvanda kwake mani kwakada kuvhiringidza zvinhu akangokasika zvaikakarisana nana Pirato munoona mufundisi papo ndiri kutoona kuti we are more prepared to bury than to live with one another takanyanya kugadzirira apo ndopawapiwa manje kuviga paigwara uwanikwe titori nemapolisa ana baba vatisiri kutengera chikafu ipapa tiri ready kuviga we are ready to bury vakomana ava nyaya mepu yekutonoviga vanga vanayo mapolisi vanga vatori nawo but zvekumborarama iholiday kai kupambadza mari pamunhu afa pane vari kutonoona nzou but vasiri kunoona vabereki kuona nzou hakuna kuipa hakuna kuiona kazhou vanoera zhou kumusha vanoda kuonekwa nyaya yandibata ndeyemadzimai aro chokwadi kugadzira mafuta and yeti vari kuziva kuti Jesu ari kurovegwa achanovigwa but vakasiya mafuta then vozoda kunodzokera and yeti pavakamukira kubwiro kuseni the Bible is very clear vakaona pana chinhu vakawana pasina kana vakabva vadzokera kwakuno vana Pitawo akauya akadzokera naJohn vakadzokera and then Maria Magadharena ndopane nyaya saka tichiti sikutengesa Jesu kwanyanya variko vanhu vanoita zvekunamata but pane pavanosvika voti aiwa apa hapachadi zvapa zvekunamata hapachadi Peter mukuru wechechi naJohn wake iyeyo Johani wechipatimosi iyeyo wepatimosi ndoti kureva kapa akadzokera but chifeve chakasara chiripo why mafuta akanga azodza achiri mupenyu kana ukaisa zvinhu kuna Mwari panguva yakafanira
uchave wekutanga kuona Jesu. Yeah. Nokuti Jesu akazvitaridza kuna Maria. Yeah. Haana kuzvitaridza, haane nehierarchy. Yeah. The hierarchy kuti kuna Peter mukuru, kuna John mukuru. Yeah. Anoremekedza vakabisa mafuta. Vakaisa mafuta. Eka. Yeah. Vakakoshesa ministry yake. Yes. Actually madzimai anaombozviwa. Yeah. Handi Jesu anga ataura kuti uyu zvaita izvi aitira kuvigwa kwangu ani masoni. Yeah. Saka vana kuzviwa havana kuibata. Pfungwa yatiri kuhwerengedza panapa Yeah. ndeyekuti whilst iwe pachako une shungu dzekubatsira kuti basa raMwari rifambe. Yeah. Kasika usanonoka. Yeah. Because paunononoka yes, zvinhu zvaipa. Yeah. Uchazoda kumanya. Mavanzwa here vachiinda kuno vakuru vanoti sabata rauda kutanga rakuda kutanga language yechechi sabata rauda kutanga. Yeah. Madzimai wofuti sabata rakanga roda kutanga. Isu ndeyekuti roda kutanga and yet vairiziva kuti richatanga. Yeah. Kubva kwese uku vaifamba vakarongeka kuziva kuti ndichafamba sei musabata roda kutanga. Yeah. But I want to say to someone this evening anga mangwanani kune umwe kuti zviro kwazvo kutengeswa kwaJesu kwanyanya. Kuri kunyanya kune vanhu vari kuvanda seri kwamabusiness vasingadi kuzikama kuti zviri kufamba sei. Havafichi pamaprogram ekubatsira chechi kuti basa rifambe. Havawanikwi. Vanoda zvinhu zvadonha. Chimwe chinoitigwa imbiri kana zvadonha kandi anoti ndindakamutsa takamutsaka dei ndandisirini akobwiro nderangu Yeah. ende mucheka watakatozomuputira mucheka wangu yei bwiro nderangu ini hangu handichazoona zvokuita. But dai kuchinzi vanhu vekwedu vanomhanya nenguva kuunza zvese zvakanzi naMwari zviuye kuti basa raMwari rifambe on time. Raifamba zvakadini. Ndiri kufunga kuti Josefa naNikodhima kunyange vakanga vane zvinzvimbo zvakadaro vaigona kuparidza zviri nani vachitaura nekubuda pachena. Kana vaifa vaimufira vachitaura kuti uyu haasi munhu nje but mwana waMwari. Whilst vakaita zvakanaka pakupedzisira hazvina kuonekwa naJesu wokufa uyu. Kunyange Jesu wekurarama iye Mwari pachake vakazviona asi wekufa haana kuzviona. Why? It was too late. Vana Josefa vakazara mukati mekereke vanomira kure zvichiitika vasingafichi kana richipisa havaoneki panodiwa nidhi yekuti basa rifambe vanda kuonekwa vamwe vese vagara pasi ndopo vakusvika mazita pakudiwa zita. Toda kuti munhu waMwari mucherechedze chimwe chinhu pamudzimai uyu Maria Magadharina. Maria Magadharina ina anondirwadza behavior yake. Alright. Ibehavior inotaridza kuti ikaitwa muculture dzedu vanhu vanoti munhu uyu anogona kuva ari muroyi. Sure. Royi chai. You can imagine kuti muridzi mai vemunhu vakadzokera nevekuchechi. Andinozviwa. Vekuchechi vese vakadzokera napastor nevamwe vese nokuti vanhu vanotaura kuti tabvako hakuna munhu. Konzi kwa Maria kanzi Maria asarariko. Kanzi imi mati Maria asarariko. Kanzi ariko kumakuva ari kungochema ariko. But the Bible is very clear. Jesus paakamuka akadhilewa kuenda kudenga naMaria nokuti Maria akaramba achichema achiti mamuviga kupi. The Bible is very clear kuti Maria ane misodzi mubwiro makabuda Peter naJohn vakaona machira chete. Maria Magadharina akadongorera akaona ngirozi mbiri mabuda mukuru wechechi nemudhikoni wake vakangoona zvinhu zvisina basa vakaende vane vhangeri ramachira nanhasi panongoimbwa pakasara machira hapaimbwi pakaonekwa ngirosi vese vanenge vaisa basa kubasa raMwari vakaisa mafuta kubasa Teresa mudoko akakura vakaisa mafuta kubasa vachaona ngirosi panoonekwa machira vamwe vachiona machira chete vanoshingirira pana Jehovha vachaona denga nokuti ngirosi dzaimirira denga. And do you know kunonzi anangoona chete ava vanhu vachiparidza inzwai vanhu vaMwari noziva vhangeri romboti zipei ningi rice vhangeri arinozipa because vanhu vakaenda vachitaura nyaya yemachira
kwesoko. Yeah. But Maria angave ne different narrative. Yeah. Paakanga akubva kubwiro. Yeah. Vamwe machira. Vane machira. Iye akanga ane shoko Anga remunhu ane shoko. wemachira. Yeah. Kune mavhangeri emachira. Emachira, akatungamira. Yeah. But pane vhangeri remutumbi wamachira. Yeah. Muridzi wamachira. Muridzi wawo. Ndo anodiwa kwete vhangeri ramachira. vhangeri Kune remachira. vanhu vanofamba nemachira. Yeah. Emuridzi. Yeah. Kwoita vanhu vane muridzi wamachira. Yeah. Maria Magadharina Yeah. akakorekta nhema dzamachira. Alright. Akati asi machira. Yey. Ndaona ngirosi. Ndaona mutumwa. Ndikatozoona Ishe. Ndikaona Ishe. Jesus said to Maria, Yeah. mai munochemei. Munochemei. Hey. Pane zvinhu zvakawanda zviri kuchemedza vanhu mazuva ano. Vamwe mugore rino vachemedziwa nevarume. Yeah. Kuchemedziwa nemunhu akakukanda shoko kunogwadza. Yeah. Zvinani kuchemedziwa nemunun'una kana navatete kana navamwene kwete kuchemedziwa nemunhu akabvisa mari Yeah. yekunhonga. Yeah. Zvinorwadza. Yeah. Vamwe achemedziwa navana vokubereka. Munhu wakabereka achigwadziwa, BP ichikwira, makumbo achizvimba. Nhasi uno makumbo akukwira neBP iri kunetswa nemunhu. Munhu waakachengeta 9 months ari mudumbu ndo mutoilet ndiko kupi. Akanga asingabudi kumboenda kutoilet. Aingoti ndimomo achichengetwa. Nhasi uno mai vakushayiwa kuti vodlei vopfekei nekuda kwemunhu. Pane vanhu vachema vachichemedziwa nevana. But Maria Magadharina, the Bible is very clear. Akachemera kuona Jesu. Akachemera kuona Jesu. And then anoti mamuisepi. Mamuvigepi. Yey. Nozapandakaitarisa ndakati arida kudiko mukadzi we. Ndikafunga kuti ari kuti kana manga muchida bwiro renyu. Yeah. Ndiri kuona sekuti muri kuda bwiro. Alright. Kana mamuchida bwiro ndipei mutumbi wake ndinomuviga mubwiro raRazaro. Alright. Hey. Wakamutsa. Wozi Razaro akamuka. Kana manga muchida bwiro. In case muri kuda bwiro renyu ndipei mutumbi wake. Yeah. There is an empty tomb. There's an empty tomb. Rakamutsa Razaro. Ndipei hoyo. Saka ida handizivi kuti kana vaizoti alright uya kuno. Noza kana Jesu akuitira zvinhu unoita chivindi. Yeah. Zvimwe zvese hautarisi kuti ndivanani vari kunamata, hautarisi kuti ndivanani vaedhuka, ndivanani vaneta, munyange vana pasta vakaneta, nyange mamadzimai uministizi akaneta, iwe unoramba uri pabwiro nokuti zvawakaitigwa zvikuru ndobva aramba aripo. The Bible is very clear. Jesus akadaidzira akati Maria, my sheep know my voice. Yes. Makwai angu anowa iwi. Yey. And ini ndinoaziva wanondiziva ndokubvawo kuti iyi voice ndiramuponesa. The Bible says akadaidzira achiti Rabboni. Yeah. Why? Hey. Why not savior? Why not friend? Alright. Why teacher? She was ready to learn. From Christ. Are you ready? Kudzidza kana kuti wakwana. Pane vanhu vasisadi kudzidza zvitsva. Vanokuti zvatatinazvo ndizvozvo. The Bible is very clear. Maria akatumwa shoko. Enda unoudza vadzidzi. Tosangana Garire. Kunyange vamwe vakatengesa. Iwe paridza evhangeri yeushe. Amen. Kuti Jesu mupenyu. Amen. Ngatisangana. Toda kuti panguva ino tinamatire vanhu vatatu. Toda kunamatira Maria Magadharina pakati peda. Tonamatira Joseph of Arimathea naNikodima. Togonamatira madzimai. Ndo vanhu vatatu vatiri kuda. 3 people. Aripo madzimai anoda kuita basa raMwari. But vanoverengera. Havadi kuita zvinhu nenguva. Vanowana zvinhu zvakanganisika. Pane varume vakavanda seri komasvuto nematai. Pane zvinzvimbo. But havabudi pachena kuti tonamata Mwari. Not by word but by behavior. Kuti vanhu vataura kuti ushu tinaye kunoku but zvaMwari anazvo. Havamiri. Vamwe vacho havasapoti basa raMwari, vanomirira kuti zvitange zvaparara. Vozokumbirwa kuda delegation. Unonzwa mufundisi. Vanoda delegation inekuzogara navo muboardroom. Vachikumbirwa tokumbira kuti mumbomutsawo chechi. Kukumbirwa naMwari.
kuti ukumbigwe, because these are representatives of God. Ukukumbigwa naMwari kuti ubise mari yaMwari kuzvinhu zvaMwari. Then ndipo vanopengenuka vobva vakanda. Vakakanda mobva vatinoti Josefa akanda. Why not do God's work on time? Una matireva. 3 people. Nikodima, ziva Jesu, kwete semumwe wavakuru pati Samwari. Pray for us, my brother. Baba wedu ari kudenga, tinokutendai nemukana uno wamatipa. Tine chimiro cha Maria Magadharina, chokwadi, uyo unomira namuponesi, kuappreciate kuregeregwa kukuru, chokwadi, kuramba aripo, kunyange vamwe vachiuya vachidzokera, chokwadi. Rangariraiwo vakadaro mukati memunda wenyu, muvape simba rokuramba vachibata. Tine chimiro cha Josefa weArimathea. Taikumbiravo Mwari mutibatsire nokutiponesa kubva pachimiro chakadaro. Kuti maresources edu ti appreciate kuti akabva kwamuri uye anofana kushanda nemi. Tibatsireiwo mumasangano matinobva tipengenuke. Tisamirira kukumbigwa kukushandira inokubatira pamwe nemi. Chokwadi. Asi tirambe tichibatira pamwe nemi. Kunewo wakaita saNikodimo, tibatsireiwo Mwari ipapo. Tinongokuzivai semudzidzisi mukuru, unoita zviratidzo. Chokwadi. Wakabva kuna Mwari asi asiri Mwari. Tibatsireiwo tikutorei muvuye mukati meupenyu hwedu. Chokwadi. Muve imi Mwari. Muve imi mutangi nomupedzisi, muvambi nomukwanisi. Tinoda kukutendai nokuti muchatibatsira. Kunewo ishe vakafanana nevakadzi, vakatevera kusvika pabwiro, asi ndokuuya vasina mafuta. Tibatsireiwo Mwari kuti patinouya kwamuri, tivuye nezvinhu zvedu zvose, nemwoyo yedu yose tizvirashire pamakumbo enyu. Matipa challenge kubva kuna Maria Magadharina, unoti Rabhoni, mudzidzisi. Tibatsireiwo tigone kugara takagadzirira kudzidza. Vamwe taneta nekufunga kuti takasvika, taneta nokufunga kuti tava kuziva. Tibatsireiwo mutimutse pahope, tione kuti nguva dzose we are students sitting at the feet of Jesus. And all what words we should hear him say. Tibatsireiwo Mwari, mutirangarire mukati mebasa renyu, mutirangarire mukuponeswa muzita raJesu. Amen. Amen. God bless you. Ndazvimisira kutevera Jesu, ndiri wenyu narini, ndiri wenyu kana nyika yoramba, ndiri wenyu narini. Ndazvimisira kutevera Jesu, ndiri wenyu narini, ndiri wenyu kana nyika yoramba, ndiri wenyu narini. Wenyu mukati medambudzo, wenyu kana nyika yoramba, wenyu kana turi yorira, ndiri wenyu narini. Wenyu mukati medambudzo, wenyu kana nyika yoramba, wenyu kana turi yorira, ndiri wenyu narini. Ndakatenderedzwa nenamo Baba, ndiri wenyu narini. Ndokumbira zvino mufambe neni, ndiri wenyu narini. Ndakatenderedzwa nenamo Baba, ndiri wenyu narini.
narini